Atibatike zvechopu kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV patinokupai ma-updates nawo nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi regedzai tibatanidze ma-updates edu tichitangira pane situation iri kuitika kuZimbabwe. Iko zvinezvi mavhenda vari kumhanyiswa zvakaomarara ende vari kumhanyisa vanogocha chibage, vanotengesa mafrutsu, vanhu vari kubatwa nekuseri kweruoko. Ndo zvinhu zvezvinhu zviri kuitika muHarare kutaura kwandiri kuita nemi nhasi zvinhu zvaswera zvichiitika. Ndichibva ipapo ndiri kusangana neimwe nyaya. A bus belonging to AT&T coaches was involved in an accident at Chiwake Bridge on the Harare Nyamapanda Highway after one of its tires burst, resulting in several injuries. Ndo imwe situation iripo, mabhazi razongodonha pabridge apo parangodonhera pasi. Pane vanhu vakuwara ipapo. T&T coaches ndo bhazi racho iroriri ranhikirikina rasangana netsaona. And tasvika munguva yaDecember kudai, so it's very important kune vanhu vakawanda kuti vagare vakasevhisa dzimotikari, vagare vakaita plan inoshanda, plan inobatsira. ZRP police ine plan B yayaita, hanzi vakomana vari kunyanya kutora bribe, so ZRP police yagara yatoudza vanhu. The head of ZRP has made a direct public appeal urging motorists to refuse paying any bribe to traffic officers. Commissioner General Stephen Mutamba stated that paying a bribe makes a motorist complicit in a crime he called on public instead to report any officer solicit money or acting suspiciously. But vabva vaita plan yekuti vaisa makamera pa uniform dzemapurisa pahomwe apo. Unoziva kuti panenge uchiningirira paya wakada ungobudisa mari zvedzungu mupurisa wacho kuti atotora mari kuchanetsa. But I know them very well. Mari inenge ichiiswa muback pocket. Hatisi vana vadiki wekuti tingatadza kuziva zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika. It's something chekuti aningina but vaonera dhiri rezvinhu zvinenge zvichiitika. Now regedzai tipinde panyaya topic of the day. Nyaya iri kupisa iko zvinezvi, nyaya yekudzingwa muCentral Committee kwa Tungwarara. Dr. Paul Tungwarara vari pamahwanda. Handizozivi hangu about the word doctor because people they call him doctor. You know, in ZANU-PF you can be called anything. Unongodedzwa chero zita ravanenge vada kutongokupa zvichienderana nekuti iwewe unogona kuvhara vanhu kana kuti kunyebera vanhu kusvika paextent yepi. I am not happy with zvinhu zviri kuitika izvozvi honestly, because kune vamwe vanhu vekuti vamwe vanenge vachibatanzirwa pane zvinhu mahara, vamwe vanongoiswa pakati pechingwa sesangweji. So nyaya iripo ndeyekuti vari kuti Tungwarara ngabve muCentral Committee, but issue iri kupisa ndeyekuti vari kuti aiwaka imimi yamuri kuda kubvisira Tungwarara muCentral Committee, it is because Tungwarara ndeyokubhohera. But Tungwarara grew up in Chipinge and later moved on to Bohera. He had been co-opted by Chipinge district. It would be a different story. That's why Christopher Mutsvangwa ari kubuda panapa ari kuzotaura kuti zvoni hazvisi kunetsa izvi. This is one itori issue diki yamuri kuita, because pese panotaurwa the word Tagwirei VP Chiwenga nani uyu Mutsvangwa anobva abudikira pakati ipapo. So Mutsvangwa ari kutaura kuti don't worry about this issue, tichaidiscussa kuPolitburo tozokuudzai, because apa panenge pakunetsa. Tikada kuitaura kuti makada kunetsana ndimoita confusion muri ikoko, pakuda the highest making decision board up, tombogara pasi muPolitburo totaura kuti poitwa sei nenyaya yaTungwarara, because Tungwarara wacho ari kunzi akakurira kuChipinge akazomuvha akaenda Bohera. Pakaipa. But I know the reason itoti ana Mutsvangwa vabude vachipindira nyaya idzodzidzi. Mutsvangwa haadi kuna kunzwa kuti Tagwirei abudirira, because Mutsvangwa knows zvinhu zvakawanda pamusoro pa Tagwirei, because fight iripo between team Tungwarara and team Tagwirei. Uyu Tagwirei ari kuda kuisa vanhu vake kuti iye agara apinda hake handiti, but ane vanhu team rake raanenge achida kuisawo vekuzoti paanenge akumhanya chinhu chake anenge ane vanhu vanenge vakamubheka even mumaCentral Committee imo mumachinchi. Saka anenge ada kuziva madecisions ake ego, right guys, for now let's do this, ngatidai so. Ndo pane parenenge. Saka Mutsvangwa anoziva kuti Tagwirei akangomera mapapiro kuenderera mberi kuimplementa zvinhu izvozvo, iye akaramba akanyarara. Chinhu chichanetsa ndechekuti vachatadza kumuovertaka iye palevel. Tagwirei atopinda aka-overtaka malevels ana Mutsvangwa kudhara, because Tagwirei atogara akutodiwa nevanhu vakawanda because of money.
Tagwirei ane mari. Tagwirei abvira kudhara achitenga magifts, achitengera vanhu vakawanda dzimotikari zvakawanda, even kubva pane role yakaplaya yekusponsor that coup. Mutsvangwa chaakangosponsor ipapo pacoup, what I remember maspeech ake aingotaura hatingati ameno the way aingotaura matauriro ake. I don't want to say much panyaya iyoyi, but these people vabvira kudhara vasingatambe vese, and I know it. Avawirirane zvekutodaro. Mutsvangwa vagara vachingoclashana nanhingirikini. If you guys still remember, Mutsvangwa publicly rejected Tagwirei's bid for party leadership structures as unconstitutional and improper, and he even accused Tagwirei and by implication his backers of trying to use money and influence rather than party legitimate to climb the ranks. Mutsvangwa cause ndakabva kudhara ndichiri muchinhu ichi, saka inini musandudze zvekuita. And the other thing, the fight ties into big internal ZANU-PF factional battles over succession, and the parties direct with Tagwirei as soon as part of one faction and Mutsvangwa as a critic of that faction's approach. Saka avanoza kuti alright, zvema-factions fights zvine zvichiitika kune team vese vangati handi tinoita se tinoneutralize Chiwenga, but vari muway yekunoneutralize Chiwenga. Mutsvangwa ndobva atorealize kuti chero ndikada kubuda izvozvo ndichinzi ndoda kusapota naTagwirei. Tagwirei achatopinda atopa musoro pangu futi. Saka Mutsvangwa ane vanhu vakazomungwadza kuti iwoya uri kutoita uri kutorova, but uyu atopa mberi pako mumusangano. Saka you must be very careful, because in ZANU-PF hakuna anombouya akakwanisa kuvhotera Mutsvangwa, hakuna kana one. Chero mwana wake cheche, even mukadzi wake I don't think kuti anokwanisa kuvhotera Mutsvangwa, because anomuziva kuti munhu akadhakwa brain. Basa ndere kungoimba. Tanga tiri kuhondo, takazodaiso hondo, takazodai. You know, I was even trying to challenge vanhu vazhinji vanosvita vakarwa hondo. Most of the people ma 60 years, munhu ane 60 years anokudziva ndakarwa hondo. Omubvunza kuti hondo yakapera 45 years ago. Saka hondo yamuri kuti makarwa iyoyo tikamainaza 45 years pa 60 dzemunadzo idzodzo munosara mune 15 years. Saka mutaura kuti makarwa hondo pamakore mangani, 15 years mamatopedza makutonzi gamba rarwa hondo. Saka hondo yacho yakaitwa tobvisa makore acho emuhondo acho, munosara muri kuma 9 years ka pamanga makatoenzana nepfuti yacho makamira nayo motonzi makatouraya varungu, makatomhanyisa varungu. Saka zvinhu zvokuti zvimwe zvacho tinozotaura, but ndo legacy iri kuda kutry. Mutsvangwa ada kutry kunomecha kupinda ipapo. Isusu tozotanga ari kuchikoro, and his legacy enge rekuti ndakanzwa inini chitauro chinzi Mutsvangwa aingofamba achingotora mabhurugwa evakadzi, ndo zvaaingoita. Saka I think kana akatonzi akatopinda macredentials acho, mawall credentials ndekuti semunhu aitora mabhurugwa evakadzi ka zvinhu zvainetsa ka obvious unenge akuchimopa mamwe mabhebhi, tora mabhurugwa evasikana pacollege achinopa mumwe vasikanawo kutsara. That's why ndo matauriro azvine zvichiitwa, vanenge vachiwanzirana. Isusu tatisikoka kuhondo, but ndo vamwe vake zvavanenge vachitaura ndo zvaaita. Saka ukaona zvinhu zvaakudaro unzi aiba mabhurugwa kuda kuti munhu kuti angari celebrity kumabhebhi, mabhebhi vanenge vachimumhanyira kudaro magamba aya maoveteni, because vakomana vazhinji magandanga muhondo unongozvidza unongowa nenguva sinosangana nemukadzi anga angochesera mabhebhi. That's what I think kuti ndo paakazonziwa kwana because munhu aiendesa sabatina, aiendesa kudya kwemakomrade, kudya kwakanaka kumakomrade. Tikukupai tumasweet 16, tikukupai chakati, makomrade vachidya zvowo. Ndo ingatonzi maybe zvakaningirina, but handisi kutaura ndichitanga pamwe ndoda kunyanya kuda kufevhera kautanga ndada kutsimbirira Mutsvangwa. Tikuti Mutsvangwa ngaite fight dzake, because hondo dzemuZANU-PF dzorongwaroka. At the end of the day dzikarwiwa chero dzapera, kana usitombori munhu wekuZANU-PF ikoko hauna chaunobenefita. Ndo zvazviri, ende vanhu vakawanda vari kudzidza madzidziro iwayo nguva dzakatopera. Ndo zvandakatozoongorora. Vanoonedzana kudai so munonotosekerera mofara, yes chigananda Tagwirei chadefeatwa bo mangwana uchazongoona kuti hapana zvazviri kuzosvika zvichita sei zvichizotipa. I still remember people were celebrating ma speeches aVP Chiwenga. Chiwenga azoda yewe wamunzwa here azotaura zvakati. Yes, what's next after that? Mapedza kutaura mangamati mozoita sei? Hapana chaizobuda. Vanetsana kudai so Chiwenga chobva azovharirwa kunze, vamwe vakacelebrate vamwe vakatsamwa, but nhamo yomba mako yaperere haina. Zvimwe zvacho tinozotaura ndezotanga pakuda donyotaurisa. Anyway, muri Zimbabwe ndangoti ndingokuzivisa ma-updates ari mavhenda ari kubatwa mutauni zvakanyanya. Kune accident yaitika TNT bhazi, kune nyaya dzenhingirikini
dzevakomana vemucentral committee vari kutatsurana zvakanyanya, ende zeta repeopolice iri kutaura kuti yakutonamirira tumakamera pamauniform, saka vari kuti musabhadhare mari dzebribe. ndo maupdates andinawo muzuva ranhasi. Have a good day. Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulien TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulien, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulien.